phone yangu tumisi. Ausendra vibes TV video like ngweri. Talenda manje kasi yanamira. Ndomba. Enda banzi vibes TV bamusendira. Nobody ndinga headache ndrokunzwa. Chido inde ukuru. Chido ndari. Hey. Chiedza. Chiedza ndiani talent. Chiedza ndiani ndari. Talent. Chiedza wakanyoroti uyo what my love iye akati yes baby. Apo akagara paside ni talent kasuku text yangu msikana. Not my love. Mira. Aiwa ndiri my love. Mira zvako. Not my love. How's my love irotore? My love. Tabiwa. My love. Ela, vese vangori my yes baby vese. Ini ndiri kuti muti yes baby and wakuti baby. Kudzai nyashi. Ndo mari sebro unotaskana. Wakanzitafadzwa short time ndopi. Apa. Aso video iri munhu ndaishuta video iri. Video kamuti yes love. Baby, I need you to my video. Sandosiyana nebasa racho man. Ndosiya iri basa racho. I need you tonight. Ndosiya iri basa racho. Ndakusiya basa racho. Talent. Kumwe kugura kwacho kunotosembura. Talent. Asuru vimbo kashamwari kangu iraka. Of all the people, Ruvimbo, Talent. Ishamwari yako. Anti ndakakuintroduce kwari. Apa zvitoda kuzoti munotoona Talent ka. Aiwa, ndatoona ungewo usinganakirwa nini. Do you love me? Do you love me Baji? Unondida here. Daira mubvunza. That's another question. Unondida here. Because inini zvandakaudzwa nevanhu nezvinotaurwa nevanhu nezvaukuita asikulinka. Ndaira sei? Love should be blind. Love is blind. Iwe zvaukuona kunyanyoonesesa even. You are not in love. You are not in love. You are not in love. Kana usiri in love, zviri nani zvitisiyane zviri pane kuswera uda kutsomana nezvinhu zvisina nebasa. You know how are you finding these things? Saka wandipireka na phone yako ngochizo. Andina kukumbira kupofona handa kuti uite zva vibes tea wokuti. Wadi kuya kwandini. Wadi kuita zva vibes tea. Wadi kuita. Munhu utomutextira kuti yes baby. Uri pa. Ndamutextira munhu anenge angonziwo yes baby autoningiri nandiwo ndosi kutextira nchiti yes baby. Saka ndoti munhu yes baby pandoti enter chova chakubuditsa kuti baby. Talent ita life yako. Life yangu itasekudzokera kuno. Ndodzokere chi? Iwo chitextira nezvasikana zvako papani.